advocate Fadzemairi vobatikana pamusoro pechitiko chaunoona kuti muzora nezuro aiwa vana Jameson Timbe vanonyemuwa bheo. Muzora nhasi pane mashoko anobuda ari shocking achitaura sande pana mashoko atakwa na Fadzemairi omuza kuti aiwa ndo vakomana vaedzi anozonchamisa vari kumirira nyika yeZimbabwe patiri aiwa mu this difficult time. Don't forget subscribe or like or turn on the bell icon. Mahere Odyira Chiti day 100. It's been 100 days since Senator Jameson Timbe and 78 young people were arrested and jailed. The 78 were having a peaceful and private youth day braai to commemorate the 1976 Soweto uprising. 14 members were granted bail, but Senator Timbe and 64 others remain behind bars. Senator Timbe is being punished for being a thorn in the regime's flesh. It is not a crime to demand a better society for the next generation. He offered young people his home, which was violently attacked by riot police and tear gassed on International Youth Day. The attendees were beaten and tortured. Many of them sustained fractured limbs and severe injuries. The pregnant arrest also resulted in passers-by, internats, and numerous bystanders also being tortured, arrested, and detained. Bail is a constitutional entitlement. Every progressive citizen must condemn this abusive of legal system and torture and illegal detention of persons who are innocent. We need new leaders. Ndo mashukano panapa arikuya atukona kuti Fadzemairi arikuya chizivisa nyika yese kuti ona izvi zviri kuitika izvi mamwe leaders ngawe achiona tisamuzoona wana Fadzemairi ndo ma human rights defenders aiwa muzoona ndo ma advocates vanonoita ma high level meetings nemamwe ma activists atukona kuti azvikuzvishambadza une nyika dzese achiti aiwa ngavazive vazi kuti munyika yeZimbabwe kune vanhu vari in custody vakabatwa vasina mhaka. Kuti mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi apina comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.